this holiday thing, whether Jesus was born on 25 or not, the fact remains he was born. Whether Easter or not, and everything else, but the real fact is he came, he was born, he died for us, and he resurrected. Death will not cancel the truth. Kurasika zuva akutadzise munhu kutenda zvakaitika, even usina the actual date or day. I have a privilege yekuenda ku Israel. There are places dzatakaenda dzekuti tour guide wamuri kufamba naye anogona to explain this way kuti pano ndopari kubhilievwa kuti ndopakaitika chiitiko ichi. We are not all that sure kuti this is the actual place, but we are in the same region, but the actual place sometimes nekufamba kwetime vanhu vanogona kurasika the actual place. Asi chakunza ipano as tourists munotenda kuti zvakaitika. So the real fact, faith yedu payakadyarwa ndepekuti dates or place does not matter, but the fact yekuti Jesu wakauya panyika wakafira vanhu nezuva retatu ukamuka remains. Kutenda kwedu hakuna kudyarwa padate. Kutenda kwedu muna Kristu kwakadyarwa pane zvakaitika kana zvaakaita. So there are times you see people vachita debate pamusoro pe the type of cross where Jesus was crucified. Some they say mazuva iwayo kwakusina cross ine matanda maviri akadai. Some will say the cross was just a stick yaakangorovererwa akadai maoko. So the type of stick to me does not matter, but the real fact ndeyekuti he was crucified to redeem men. That fact remains. So ndinokurudzira kuti vanhu varegere kuita major on the minor. Varegere kuita major on the minor. Varegere kukansela chakaunza kutenda kwavo muna Kristu nekuda kwedate. Kuti aiwa 25 December aisiriyo yakazodai hapasiripo hapasodai apa panenge paitonamatwa Satani apa panenge paitonamatwa zvakati. With such kind of teachings, people have believed that they are super than others, or they are excellent, they are above others in understanding. So you still celebrate Christmas. Makarasika, amuzive. Kurasika kwe munhu kana achitenda kuti Jesu akaberekwa, to me, with my understanding, akusi kurasika. Munhu akarasiswa date, but asina kurasika pachokwadi chekuti Jesu akaberekwa. That's why mukuberekwa kwa Jesu vanhu vanotanga kuloketa nekuziva paari nekumupa zvipo, they were regarded as the wise men. Kugamuchira kuberekwa kwake, that's a sign of wisdom. Date nderipi musi upi chinhu chiri minor. The real fact he was born, the real fact he was crucified, the real fact he died and resurrected. So I'd like to read a scripture. One of my favorite, Mark chapter 4. Amen. Let's share. Dipe amen yako so we can just move forward together. Dipe amen yako. Bright Mazinga, Adrian Tinashe, Buti, Precious Rujizo, Benedict Chipere, Taona Mutisi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Sifas Mushure, God bless you. Onias Shigome. Mbuya Muno, God bless you. God bless you. Rebecca Matika. Agnes Kurwai Simba, Evelyn Zulu, God bless you. God bless you. Frank Manieri, God bless you. Right, I'll read Mark chapter 4, verse 8. It's one of my favorite. Mark chapter 4, verse 8. The other seeds fell into good soil, produced the grain, growing up and increasing, and yielding 30-fold, 60-fold, and 100-fold. Mark chapter 4, verse 8. The other seeds fell into good soil.
mbeu yakawira paivhu rakanaka, fact iripo, good soil, produced grain growing up and increasing and yielding 30-fold, 60-fold, and 100-fold. And he said, he who has ears, let him hear. Anenzeve dzekunzwa. This statement idimikira. Anenzeve, azvina kunzi anenzeve ngaanzwe. He who has ears to hear, anenzeve yekunzwa. Kurati kune dzimwe nzeve dzinogona kuvapo, badzoregera kunzwa. Anenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Sei nyaya yatsigirwa nekuti anenzeve dzekunzwa ngaanzwe? Mbeu yakanaka, yakaiswa paivhu rakanaka, ndokubva yava nezvibereko zvine makategories matatu: 30-fold, 60-fold, and 100-fold. Hapana bad seed ipapa, hapana bad soil, hapana dombo. Imbeu paivhu rakanaka, then the yield is different. But zviri muklasi yeharvest, zviri muklasi yezvinhu zvakaiswa pakanaka. So chakanaka ndeichi, level of knowledge yemunhu ikava pa 30% kuti haasi deeper kusvika pa 60 or pa 100 in knowing the date, the place, and many things concerning the birth of Jesus. But the fact yekuti anoziva kuti Jesu wakaberekwa, he became man, wakauya panyika, he was born of flesh. That fact, though it is so powerful, yandiri kurigada as good soil. Level of knowledge ikava 30%, but kutenda kwake kuri pakuti Jesu wakaberekwa. Anytime, any day, celebrating the birth of Jesus is not a sin. Icho kwadi kuti Jesu akaberekwa ndo pane nyaya. Kana tese tiwirirana kuti Jesu wakaberekwa akava munhu, we are okay. Musi upi, that's another percentage, that's another level of knowledge. So ndinogona kuva wrong per date or per day. Chisingaite wrong kutenda kuti Jesu wakaberekwa. He was born of flesh. He became man and dwelt among us. Nakuti kuponiswa kwangu hakusi pa date kuti i 25 December i January. Kuponiswa kwevanhu hakusi pa date. Kutenda kwevanhu hakuna kudyarwa pa day. Saka uchiona tine challenge pa secret kana pa issue ye Sabbath. Bible rangu kuna Genesis rinoti on the 7th day pazuva rechinomwe Mwari vakazorora. Yaiva Saturday here? No, days were not yet there. Seasons and times dzakauya panguva ya Noah. As the earth remains, seed time and harvest, winter and summer. Zoda kuti pakaintroduced ma seasons, ma days and times pa time ya Noah. So before Noah, mumazuva even Adam, rest day, Sabbath day was a revelation, not based on a day. That's why Jesu pa anouya, the true and the real Sabbath yedu tinozorora muna Kristu, anoti come to me, come to me, come to me. Uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupa izororo. So rest in mystery ya Kristu. Kuzorora kwe munhu akusi pa day, kuri muna Jesu. Ukashaiwa Jesu ukabata Sabata, unogona kushaiwa zororo musabata, nokuti hauna akakubata washo anova Kristu. So 7th day yekuna Genesis, Mwari pavakazorora, iri beyond calendar. It was the 7th day mu order yekusikwa kwezvinhu, kwete mu order ye calendar. Mwari havana kutanga kusika on Monday, havana kutanga on Tuesday, havana kutanga on Wednesday. Bible rinongoti on the first day pazuva rekutanga Mwari vakatanga. So which means kutanga kwa Mwari
apana zuva ravakati ndichatanga basa Monday, Tuesday or Wednesday. Vakatanga pavakatanga. So day rechi7 idei ravakazorora kubva pavakatanga kwete kubva musi weMonday, Tuesday or Wednesday. Saka uchiona kuti sometimes the challenge yatinayo is about date or days. So mumwe anototi kana usingazivi kuti Sabata iSaturday wakarasika kudenga hauendi. Yet zuva rakazorora Mwari wacho was not a Saturday. On the 7th day, not kuti musi weSaturday, Sunday or Monday, Mwari vakatanga ndokubva. So without understanding yako itangire pana Mwari wacho. All right. So am I saying vanhu vari kuita Sabbath on Saturday they are wrong? They are not. They will only become wrong when they judge others concerning the day, not the mystery of Christ. Tikatofunga kuti Sabata yedu iFriday, tikafunga kuti Sabata yedu iSunday, tikafunga kuti Sabata yedu iMonday. Haisinyaya. But tikava nedzidziso yekuti wese asiri kuita zvinhu Monday, Saturday or Sunday, haana mate azive Mwari kudenga haende. Panenge pava neera nekuda kwekuti 7th day yaMwari yaakazorora ikava holy is nothing to do with the day. It's a mystery. Mwari vakatanga zuva rechi7 ndokubva vazorora. Zuva rechi7 kubva pavakatanga kwete zuva rechi7 kubva Monday, Sunday, Tuesday pavakatanga. So which means my days, my seasons, my times. Maybe let me get my New Testament Bible. Anyway, let me just record it. So okay, now book of Genesis, you'll see the mystery. Yekuti on the 7th day, Mwari vakazorora ndokubva rava Sabata ndokubva rava holy. So that day haisi Saturday, that day haisi Monday, haisi Tuesday, haisi Sunday. That day idei rechi7 pa order, pa sequence yekusika kwavaita zvinhu. So ukangova nekuziva kuti vakatanga kusika musi wakati, then we agree with you kuti saka musi wakati ndo yayechi7 according kuti Mwari vakatanga Monday, Tuesday, Wednesday. But the Bible wrote on the first day, on the second day, on the third day, then on the 7th day. So the 7th day ya Kristu, the 7th day yangu newe, according to the Bible, it's a mystery. And the mystery I know is all about Jesus. And over here, the true rest to us. I know to uyai kwandiri, I'll give you rest. Uyai kwandiri, zidzai kubva, learn from me, and you will find rest. So apasipo panenya yangu on this day, but I'll also move you to go back to the mystery of days, the challenge yatinayo in our times. Kuti izvezvi vanhu vari kujajana, vanhu vari kutukana, vari kuwanzirana. Kuti ukaona kuti kuita zveChristmas wakarasika, asiro day rakaberekwa Jesu, tisaziva mukutonamata Satani, hazvisirizvo. Vanhu vari kujajana, vari kutukana, vari kuwanzirana. Kune vazviti vane deeper revelation yekuti they don't celebrate the birth of Jesus. Nekuda kwekungoti yakapinwa on 25. So right, kana vasingaite zveChristmas musi wa25, tomboisa paside toti you are right. Anditika, because the day or the date arisiriro. But when munozo celebrate papi, imimi zuva ramuno celebrate kuberekwa kwaJesu nderipi. Kana musinga celebrate the birth of Jesus on Christmas, show us a day that tinofanirwa kuzviita. Because kana musina day, you are being unfair. Nekuti the wise vakauya vakacelebrate the birth of Jesus with gifts. So isu now chitipai date ne day rekucelebrate kuberekwa kwatenzi wedu Kristu Jesu. Mukati nyima that date and the day rekucelebrate torarama tisingatende. Alright, let's say tinotenda, alright. But torarama tisina mhembero nekufara kuberekwa kwaJesu, we are not wise. Kana the birth yevanhu kuberekwa kwevanhu vanhu vachipembera, what more celebrating the birth of Jesus. Tikasvika palevel yekutenda yekuti hatinei nazvo zvokuti Jesu akaberekwa,
we are being foolish. The wise vachenjeri vakauya vakacelebrate with the gifts vakafamba. But I want to take you to the book of John. No matter the mystery of days. The book of John 11. Oh, I love this one. The book of John. Right. The book of John 11. Verse 23. John 11:23. Jesus said to her, your brother will rise again. He's now speaking to Martha. Jesus said to her, your brother will rise again. Martha said to him, I know that you will rise again in the resurrection on the last day. So apa kutenda kwawo kwaiva kwekuti pa verse 24 kune zuva rinonzi resurrection day. Zuva rinonzi resurrection day last day pachamuka vakafa zuva rekupedzisira. Ndo knowledge yaiva naMartha ari kuudza Jesu. Jesus said to her, I am resurrection and life. So resurrection is a person. Kumuka. Chirungu chekuti I am, not I grade 1 stuff. I am Trymore. I am Trymore. Ndini Trymore. Saka Jesu apari kuti I am resurrection. Ndini kumuka. Ari kupindura nyaya ipi? Yanzina Martha. Pa resurrection day, pa last day, hanzvadzi yedu ichamuka. Jesu ndokubvati, I am ndini kumuka uye upenyu. So ava vaitenda kuti kumuka kwevakafa kune zuva racho, resurrection day last day. Jesu ndokubvati aiwa chamuri kuti day chi harisi day, munhu ndini. That's why Bible richiti iye paachadzoka vapenyu vachamuona mumakore, vakafa vachamuka. It is the coming of Jesus, that will make people rise, not the day. But nokuti day racho already said day racho rakwana ramuri kuti day. Jesu akasauya arikwane nokuti kukwana kwaro riri mukuuya kwa Kristu. So Jesus is the resurrection. Jesu ndiye kumuka. Jesu ndiye kumuka. Okay. So don't forget on this day, that clear, the day Jesus ati I am. Kurata hakuna day resurrection. On the last day. Chinonzi resurrection on the last day is Jesus coming on that day. Iye akasauya hakuna nomuka nokuti iye ndiye kumuka. So apa Martha apindurwa kunzaiwa kumuka harisi zuva ramukuti adzodzeri ichamuka. That's why Jesu akabva amutsa Lazarus because iye ndiye kumuka wacho. Ndokubva amutsa Lazarus. So Jesu apa atoti I am ndini kumuka. I am resurrection. So tapedza nedei iri now. So Mark 4:8 yandaverenga. Yati mbeu yakanaka parakaiswawo paivhu rakanaka. Ndokubva yabuda imwe 30-fold, 60-fold, 100. So zvinoita kuti munhu ave neknowledge iri pa 30%. 30%. Zvinoita kuti munhu ave neknowledge iri pa 30% asiri wrong, but ane kuziva kushoma, but kusiri wrong. Kogoita kuti munhu ave neknowledge iri pa 60%, kuziva kusiri complete to 100, kusiri lesser to 30, but kuri pakati nepakati. Zvozoita kuti munhu ave ne complete dimension of knowledge yekuti apa 100-fold. So mbeu iyi iri kufananidzwa nemukristu nemutende. Kuti mukunamata hatifanani. Kune vakura zvekuva neruzivo kupinda vamwe. But hazvireve kuti ukava neknowledge kudarika mumwe atova musatanist nokuti hazive maringe palevel yaunoziva. Mwana wegrade 4 istudent mwana wechikoro ari kuuse it istudent mwana wechikoro ari kucrash istudent mwana wechikoro category 1 vese they are students. Hapana ari kumba apa, hapana ari kumba vese vari kuzvikoro, but their level of knowledge is different. Saka muchiona kuti even panguva
ndofunga during our times patakaenda kuchikoro isusu manje kuprimary taitenderwa kuunganidza kana zvimiti kana matombo tichiita maths dziri tangible dzinobatika. Ukanzi 3 plus 3 waiunganidza zvinhu zvako 3 obva wati 6. 1 plus 1 waitora chinhu 1 nechinhu 1 osanganisa kubva wati 2. Dzinotanga dziri tangible wozoenda palevel yekuti dzafanira kunge dzakuzikanwa usina zvinobatika. Hazviite mwana wegrade 1 dofu kushandisa matombo. Zvinomuita munhu achiri kukura but achidzidza the correct thing with a different level. Mweya wekutukana, mweya wekuwanzirana, mweya wekushorana, nekuda kwekuti mumwe une kuziva kuri maari kupinda mumwe, that's an error. Ndinogona kusaziva zvaunoziva mukunamata muna Kristu, but hazvindiite muedheni. Alright, pa-identity reganitaure mastatement aJesu anodai so. Paanoti kumukadzi wechiKenani ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika. Zvoreva kuti you can be still part of Israel by identity, but lost in understanding or knowledge. But identity will never be taken away from you. Nhamo yatinayo mubody of Christ ndeyekuti when somebody gets a higher level of knowledge, unotora that platform kuchinyira, kutuka, kuwanzira kana kunyadzisa munhu ari parowa level of knowledge. Yet we grow in knowledge. There was a time yekuti mukatora vatinoti great men of God, teachings avo ekare teachings avo anhasi, they have improved. Hazvireve kuti they were in error, they were growing in revelation. Danger ndeyekuti when you grow up in revelation and you begin to speak negatively or against or to try to prove a point, I'm greater and better than this teacher of the word, ari kurasika apa panoreva zvakati in this way. That's an error. You become popular, but still with an error in the kingdom. Panama errors in kingdom yaMwari, ekuti we celebrate a man ari kutaura chokwadi pa deeper revelation, but ane error yekutsondora vataura chokwadi pa lower dimension of revelation. I've seen such happening in the body of Christ. There was a time, Yadai Terera, Pastor Chris teaching, is a great man of God. He's a great man of God. He's a great man of God. A gift to this generation. But I've discovered one thing. There was a time in a TikTok song when the man of God was saying the song we are Sinach. Just type, Amen, Pastor. I want somebody to agree with me. Pakavani two witnesses, that would be better. Pane rakambo notice a teaching ya Pastor Chris teacher pamsoro pekuti song ya Sinachi pekuti miracle worker light, you know the song. It's not correct. All right, we are kind way. Pastor Chris is a true man of God. He's a general in our time. But when you are addressing an issue, yapinda body of Christ, nemwana aripa lower level of knowledge than you, you speak in a manner yekuti autsondori unodzidzisa iye waaccepta dzidziso oita grow. Because ukatarisa ma teachings emunhu wese waMwari waunoyemura today enda kune ma teachings ake kudhara, you will notice that he was growing in knowledge. Haana kuberekwa ari genius, haana kuberekwa ari that powerful. Kana pana anotenda kuvanhu vaMwari vakuru kwazvo, kune vakuru anopinda inini kundidarika. I've done this research ndikatarisa pavaitanga kudzidzisa kubva kare na today. They have not changed kuti vama Satanists. They've grown in revelation, but pane era ne challenge ndepekuti when you look back, ona somebody who is also growing kwakabva nako iwewe ane a revelation according to his level of what this is error. You are right at your level. You are wrong in the things of the kingdom to make others grow. Okay, I'll give you an example. I love examples. I thank God He blessed me with tangible examples. Munozoa ere kuti mwana paanonwa mukaka wa mai vake
Paanorumurwa kubva pamukaka. Mukaka haisi poison. Mukaka unorumurwa mwana kana akura. Haisi poison. Haisi poison. Mukaka haisi poison. But mwana anofanirwa kurumurwa kubva pamukaka. But hakuna vhangeri kana kuudza mwana kuti usangonwa zvisina nebasa rese hazvina kwaunosvika nazvo ndokuzodii. Nokuti nemiwo muri kuti mwana arumurwe pamukaka, makarumurwawo pamukaka. When you grow in revelation, don't despise those who are still growing in the things of God. That's an error in the body of Christ today. There are great men of God who are in a greater dimension of revelation, who are speaking negatively to those who are still growing. Vachita, this is error, this. Truly at your level, in why miripiri inonaka kuvanhu vakuru, but kuvana vadiki, let's be real, inovava. Chaita kuti ndisafarire mhiripiri ndiri mpano yaindivava. Chakuita kuti kana ndapiwa muri nditsvage mhiripiri, ndaakunzwa kunaka kwekuvava ikoko. So kana mhiripiri ichivava kumwana ichitapira kuvanhu vakuru, let's face mafacts edu zvakanaka, so that hatigone kutsondora. Haungabate mwana otanga kurova oti idya mhiripiri inonaka, mani kusaziva idya mhiripiri inonaka kusaziva. Chokwadi kwaari hainake, inovava, but kwamuri yava kunaka. Saka adresa munhu at his or her own level. Saka muchaona kuti Mwari manje, Mwari vakasiyana nevanhu. Saka Bible rati mbeu yakanaka paivhu rakanaka, imwe yakaita 30, imwe yakaita 60, imwe yakaita 100. Hapana bad soil. Wese ane blessing ne gift of revelation iri greater than others, ungwarire chinhu ichichi. Number 1 is pushed by pride. Number 2, inogona kupushwa nekuti you are not no longer in good books nemunhu wacho. Chinhu chawakatombo-celebrate ukaembracea ukachitambira, but there will come a time woti now I know izvi hazvisiri zvazive Mwari akarasika. Tinogona kuva nema-differences, but let's face mafacts sezvaari. Vanhu vaMwari vanogona kusawirirana, mafundisi anogona kusawirirana, but hazvitadzise Mwari kupa mufundisi wawakamaka message. Ndo challenge ina Mwari wacho manje. Ndo panoshanda chinhu chinonzi grace. Mwari havatadze kupa munhu usingafarire a correct message or a right message or a revelation. But unoziva kuti munhu ukasamufarira ukasamuda, chese chaataura chiri wrong, even chiri correct. Munhu ukasamufarira ukasamuda, even akataura chokwadi kwauri hachisi chokwadi. Why? Because haumude. Mauri unotonzwa kuti I cannot support my enemy. We can have my differences isusu. Gideon waida kundorwa nevaMidhiana. Mwari ndokubva amutuma kuti tora muranda wako pura uende kukembi yaMidhiana. Unonzwa zvavachataura. Bible roti paakaenda ikoko akanzwa munhu achinda rota chingwa chichipaza misasa. So nemumwe hakuna mumwe munondo waGideon. Bible wrote, and Gideon bowed down and worshipped God in the camp of the enemy. Which means Mwari vanogona kupa enemy revelation yekuti ugonewo kunamata. But nekuti unenge une mindset yekuti he is my enemy, you will not learn anything from him. There are people who they don't like me. Kana ndikatoti Jesu ndimambo, nekuti havandifarire, they will criticize that. They will find a way yekuti ndimambo, but iwo muparingwa usi right wakazodai kwaza. Uchaona kuti icho chekuti ndataura ichokwadi and achite kuti achipikise, but nokuti haandifarire, anofanira kuwana a way yekuto criticize. Even ndatoti Jesu mwana waMwari. So I've seen the challenge in the body of Christ. Hear me very well, people. Mark 4 verse 8. That's the benchmark. You're not even understanding in this coming year, 2024. Every great man of God you admire, look back from where he came from, his old teachings. You will notice that he was grown or she was growing in revelation. She or he did not start on a greater platform of deeper revelations. We grow in the things of God. The challenge today is
When you don't like the young man or the young woman being used by God, whatever level of revelation she or he tries to bring up, you always criticize. You always criticize. But remember, kune 30% iripa good soil. 60% iripa good soil. 100% iripa good soil. I'm sure this teaching, I would like my guy, my Pastor Brian Mafua from Deben, kuti vandiitire tuma cuttings to dig for this teaching. Tigona kupinda muna 2024 with this understanding, because I have seen we have a challenge in the body of Christ. We are not really understanding Mark 4 verse 8. I'll repeat this way. And no doubt Pastor Brian was it to my cuttings to dig for TikTok, Twitter viral. I want the ministers of the word, especially the ministers of the word, to learn from this revelation. Ministers of the word. Why? Because I have seen people who are growing the things of God. Very good son or whenever very already grown, Vakura, very 160%. Why? Because it's the battle of members and pride. The battle of membership and pride sometimes you need to creep in. I want people to have both parts of our ziva how you kuno idindo ziva. I want to be the one that could read and we preach to win souls. We show out our intelligence, deeper knowledge to win people. We teach or we preach to win souls. We preach Christ to win souls. When I talk about outside Christ, we want to get members now. I believe God will bring people to you, but there are times you can also bring people to yourself by displaying your intelligence. Really better than others. Hear the truth, people. They are so unique and different. Because but I pray and I warn the body of Christ, especially the preachers. There is a dimension of 30%. That's Mark 4 verse 8. A dimension of 60, a dimension of 100. But in one category, good seed, but good soil. When you look, and when you listen to whosoever great men of God you love and desire, go back and check his or her teachings from long back. You will notice that they were growing. They were once at that level of 30%. Now they are operating at 60, and they are accusing those at 30 that they are teaching heresy. Heresy is when you discourage people to worship God through Jesus. Heresy is when you teach people other way than the only way, that is our Lord Jesus Christ. Kurasika kupa wandzidziso yekuti varambe Mwari vasanamate Mwari kuburikidza naJesu. But kumwe kwese kudzidzisa kuri muna Mwari kuti vanhu vazive Mwari. Vanhu vade Mwari vagamuchire Jesu. That's not error. Dai Mwari watiwanira nyasha. Dai Mwari watiwanira nyasha. This is the time. The body of Christ must be united. Those 800 must learn to have humility and relate with those at 60 and those at 30 with the love of God. Mante baro baluga daya konta raboshia takola masuketa miketa kulande bariga dayaso kenta bage kaliga daraso le boshia taka mautsa tarianda kodala bazuga rianda masekete le boshia taka. We thank you, Lord. We worship you. We glorify your name. We give you praise. We give you honor. In the name of Jesus Christ of Nazareth,
Amen and amen. So, to me, with my understanding of this text, I've seen that there are some people whom we have looked down upon. Tichita avazive, avagona kuparidza. Yet a good seed, good soil, but their percentage is lower. We grow in revelation. So when you are up there, don't speak negatively to those who are down there, who are still growing. Remember, you used to be there. Mwari pani panodza vana veIsraeri kuti kana masvika munyika yavatorwa, bataiwo vatorwa zvakanaka. Because you were also once foreigners in Egypt. So usakanganwa kuti waitobvawo mwana wakanwa mukaka. Saka kana wakudya nyama ukaona unonwa mukaka, usati heresi, usati era. Time will come yavanorumurwa. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Let's give each other a chance to grow in the things of God. Remember, so to me, song ya synergy, it's not a problem at all. To me, to my level of understanding, it's not a problem. To those who are 800% now, they see this as heresy. Yet, ukatarisa those 800, they used to be at 30. They used to be at 60. They were preaching already. They were teaching already. But just imagine if they will rise a man who accused the teaching of the great men of God when they were still young or small. That would be a waste of time in the things of the kingdom. Breast milk is not poisonous. But there will come a time when you move to solids, when you move from liquids to solids. But when you are now at that level where you can eat meat or bones, don't speak negatively to those who are still being breastfed. Remember, you used to be there. So it's time for us as the body of Christ to have unity. Encourage and help each other. Those at 100 to help those at 60. Those at 60 to help those at 30. We are the same. We are the body of Christ. I love Pastor Chris. I love Synergy. I love that song. It encourages me. It inspires me. It touches me. To some, it does not mean anything. But to me, from this understanding of Mark 4 verse 8, Synergy is all right with me. God is still a way maker for me. He makes a way for me. There will come a level where you can make your own way. But to me, if it was not of the Lord, hapana pandaibuda napo, hapana pandaigona kushika, dai asina kugadzira nzira. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. And so God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Okay, privilege Sibad. I'm talking about the song, you know, Waymaker, Waymaker, Waymaker from Sinach. Waymaker, Waymaker from Sinach. I know she was wounded. She was wounded by his... okay, yeah, you know this song, Waymaker. It's a good song. It blesses me. We grow in levels, in dimensions of faith, in revelations. So Mark 4 verse 8 yati mbeu yakaenda paivhura kanaka imwe 30 imwe 60 imwe 100. So there are times you put 800, you don't speak negatively or accuse those at 60. You encourage them.
because they are still part of good seed on good soil. Name yatangoita chete ndeyekuti when you are greater or bigger than others, you want to outclass everyone for people to listen to you only. That's why ukaona ndani dzidzise kuti hakuna kumwe kwaunofanira kuteerera vhangeri kunze kwangu. That's an error. No matter how mightily used by God I can be, but kukupa vhangeri rekuti vamwe vese usavanzwa inzwa ini chete I'm greater, that's an error. We are gifted in different dimensions for the sake of bless the body of Christ. God bless you. I hope my guys will put this one on YouTube as well. Manje, moresana with the names. Maybe you take the names out. Anongotanga panatanga kuparitsa shit. God bless you, amadzangu. A happy holiday to you. Remember that it's not about the day, but it's about the truth. Jesus was born. It's about the truth. So usadziviswa kufara uchipembera kuberekwa kwa Jesu. Nekuda kwekuti maybe calendar rako rakunyepera kuna vakudza kuti it's not deeper zvamwari ndezva Satan. I don't owe Satan a day. All my days belong to Jesus. Each and every day I worship him. I'll give him glory and I'll thank him. Nekuya panyika nekuberekwa nekundifira. So vanoti madezi aya ndeya Satani aizona matwa kwakadai ipai Satani madezi amunomupa. To me, all days of my life I will live to worship and honor God. Satani haana zuva raakasika. It was from the beginning unto the end. God did this, God did this. And Satan took this day and God was left with a few days. No. I will not give devil any day, any chance. Each and every day I'll thank him and honor my Lord God. So it's not about the day. It's about the fact that Jesus was born. And there is need for me to celebrate that. God bless you. Thank you so much. Mwari vakitire nyasha, mwari vakuropafadzei, mwari vakugonese. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Bye bye. Muswere munyasha, muropafadzwe. Thank you so much.